pasi mashitai. Lupa seche msara mama Jesu. Amen. Walifara amen. Mwari wakanaka ndikukata kwazi sana nikuda kongwatiri ndikasike kuenda mishoko patrika ndipe rukudzo remekedzo kutungamiriri wese pakereke uye ndipe remekedzo kune vafundisi ari pakati pedu. It takes humility for another man or woman of God to sit down and listen to another man of God. Zvinotora kuzvinipisa kwakanyanya. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakupfudze imberi. Regai nditendo Mwari nekuda kwamufundisi wedu namai Apostle Shoko namai gaiti vakwazisa zvakasarudzika muzita mambo Jesu. Amen. Ndinofara kuti my brother all the way from Pretoria vadriva neusiku vakamhanya. It's my brother Cowman. Tuati Cowman. Vauya vachimhanya neusiku kubva Pretoria vanzwa tiri kunoko. It's something else. John chapter 5. John chapter 5. It's a common scripture, John chapter 5. But John chapter 5 verse 1. After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, which is called in Hebrew Bethsaida, having 5 porches. In this lay a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain time into the pool, stir up the water. Then whosoever stepped in first after the stirring of the water was made well of whatever disease he had. Now a certain man who was there, who had an infirmity for 38 years, when Jesus saw him lying there, he knew he had been in that condition for a long time. He said to him, "Do you want to be made well?" The sick man answered, "Say, I have no man to put me into the pool when the water is stirred. But while I am coming, another man steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up your bed and walk." And immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. The Jews therefore said to him, "Who has cured you? It is the Sabbath. It is not lawful for you to carry your mat or to carry your bed." He answered to them, "He who made me well said to me, take up your bed and walk." Father, we thank you for your way. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Paiva neimwe nzvimbo, paiva nepool, paingouya vanhu vanorwara nezvirwere zvakasiyana. Denga raiburukira panzvimbo iyoyo, mutumwa ndiye aiuya, an angel, mutumwa waiuya wobvogodza mvura, atanga kupinda ndiye uri kuporeswa. Statement iyoyo pachayo inotaridza kuti that place yanga isiri a place of grace, but it was a place of competition. Nokuti kana panzi anenge atanga, zvora kuti ukangotangirwa no matter your condition, hapana chinochinja. So ndinofara kuti Jesu paakauya panyika haana kuti regai vanhu vangoita zvavaita mazuva ese. Akati aiwa kune vamwe vari kukundwa, vari kukundikana, I need to stand for them. Ndoda kuenda kunoona kuti zvavo zvakamira sei. Pane murume waita 38 years ari panzvimbo iyoyo. So Jesu unouya kuzoatenda case yemunhu ane makore akawandisa. So handizive ane zvaanoti izvi zvazonyanya manje. Ndinofara kuti Jesu unoziva kuti kune vane zvinhu zvanyanya zvatora nguva yakareba. Those I need to visit. So panzvimbo iyi vaingoungana vakawanda vachirwara. Mutumwa akauya, paita disadvantage one to the blind. Nokuti waifanirwa kuona kuti mutumwa auya kuti uve ready. So munhu ari blind anga ane disadvantage. Aizotoudzwa nevanhu kuti mutumwa angauya. So yaiva a place of competition, but yanga ine disadvantage to the blind. Zvakare yanga ine disadvantage kumunhu asinganzwi. Nokuti Bible rinoti mutumwa aiti akauya aitanga abvongodza mvura. Atanga kupinda kana mvura yabvongodzwa, kureva kuti waifanirwa kunzwa sound kuti pane zviriitika mvura. So asinganzwe yaiva disadvantage. Aiona mutumwa achiuya, but aitadza kuziva kuti yazobvongodzwa. So
So that place was a place of competition. Panyika patakauya battlefield. I know vanoti munhu paanoberekwa anouya akapfumbata zvipo zvake. That's another version, but I want to show you this side. Munhu paanotouya akapfumbata ruoko iside yekuti you've come to fight. You are coming to a battle. Just get ready. Pauro achibata anoti atirwe nenyama neropa asi nemweya, kureva kuti you must be ready to fight. Panyika pawakauya panyika pekuti wakaberekwa nevabereki vasina zvavainazvo, but upinda musystem mucompetition yevanhu vane vabereki vanga vane zvavainazvo. Ukaberekwa nevasina imba, but ndobva wasvika musystem yekuti unenge wakurodya padzimba dzevamwe vanhu. So pari unfair zvekudaro zvokuti uri rovha unotenga sugar same price na minister. Panyika pari unfair zvekudaro kuti usina kufunda vanoti tikuda ma-qualifications. Uchitsvaga basa avatarisei level yenhamo, vanobvunza ma-qualifications. Pari unfair zvekudaro zvokuti iwe kudzidza waitoda but wakashaya mukana nevakakuendesa kuchikoro, but pese pawada kutsvaga basa kuti uimprove life yako vanoti tiudze nyaya yekuchikoro kwawakaenda. Panyika pakaoma zvekudaro pari very rough to an extent yekuti une zvaunogona kunzwa kuti but hauna mapeni. Qualifications unawo but onzi tsamba yekuti uchishanda pano wesi. Pari unfair zvekudaro zvokuti ukashayiwa nyasha dzaMwari makore anowanda. Murume uyu ari pabedside, he was loaded with knowledge. Nokuti akatombotsanangurawo kuti ishe ndinotambita panapa ndekuti atanga kupinda kana pakukodzwa unokora. Kuna kuti haana problem neknowledge, but action haipo. But chichemo chake chaitonichindeni nevhesi ari kuti I have no man to push me into the pool when the water is still. Paari kuti handina munhu. Bible rati nzvimbo yaanga ari yanga yakawanda vanhu, but type yevanhu ndo vari nyaya. So tine munhu wekuti wakawandirwa nevanhu but iri wrong type. Saka ipicture yekuti hauna munhu iwe uine vanhu. Aimbonzwa statistics zhinji izvo vakadzi adzi varume wakawanda ndari vakadzi. Oh, it's the opposite. Aliziva kuti varume vacho vangari tichikopeya nevakadzi, but munyika ine varume vanosvika kuma-billions unenge usina wako. Oh, let me give you this example. Sakati ukaona pese pakanyorwa kunzi no job, ukanyatsodongorera mukadzi pabasa, havanyore pasango kuti no job, vanondonyora pane basa racho. So in other words, vari kungoti rako ndori sipo but vamwe vari nani mukati. So life iri unfair zvekudaro. Unonzi hapana chinhu icho chinhu chacho chiripo. So for 38 years, ari kuchema nekuti I have no man. Why? Because he is surrounded by people who cannot push. Saka akauya sei panzvimbo iyi? Zvona kuti ane vanhu vakambouya naye vakamutakura, but vanhu ivava havana kumusvitsa mudestiny mupool, vakamusvitsa close to the pool. Zvichida vakambogara kwechinguva vachiti tichamupusha kana mutumwa auya. Ndokuona kuti makore afamba, regai tisiye munhu. So munhu unokubatsira kusvika palevel pacapacity yake, but Mwari unoti panogumirawo munhu manje. Ini ndo panozambika. Hama dzakamutakura dzikasvika pakuona kuti takuisa time nenyaya yemunhu, regai it's okay. Asiwa ari surrounded by the blind. Oza ukakomberedzwa nevasingaoni, iwo uchiona, unopedzisira one lifestyle yemunhu asingaoni. Maybe I need to explain. Your surrounding inopedzisira yava inside you. Ukakomberedzwa nevanofunga zviri negative, vanokorrupta chiri mauri. So paari surrounded by the blind, although achiona, but nyaya dzaanowanzodzwa ndedzevanhu vasingaoni. Zvona kuti ari kucreata a world iri blind iyane sight. Why? Because nyaya dzaanogara achiudzwa, anoudzwa nevanhu vasingaoni.
munhu asingaoni ukaswera naye anokuudza maringe level yekusaona kwake. So this man anoona, but information yaakaloda ndeyevanhu vasingaoni. Kureva kuti murume uyu ari kuatakwa nerimwe dhimoni rekuti nyangwe achiona anorarama seasingaoni. So murume uyu life yake ari kuchema achingoti handina munhu, I have no man. Yeti panyika vanhu varipo, paari ipapa pane vanhu, but ari kuti the type of a person wandiri kuda, ndiri kuda munhu anondipushirawo mumvura kana mutumwa achinge auya. So kana wakakomberedzwa nevanhu vane maproblems, vanenge vachitodawo kuti avo atanga apera. So hakuna munhu ari pabedside ari ready to push this man. So wakatokomberedzwa nevanhu vari kuita makwikwi newe, vane matambudziko avanodawo kuti apere, iwo kutarisira kuti pane achandisundawo akandipusha. Life yatiri kurarama munhu wese ari kutarisira kuti dai zvakewo zvaita, yeti iwe hope yako ndeyekuti dai ndingandionawo. So Jesu unouya wobvunza murume uyu, unoda here? That question inozimuka isi valid. Nokuti wese munhu auya kuchipatara anoda kupora. Anobvunzirwa ibvunzo unoda here? Nokuti kutozouya pano ndokuda kwacho. But pane level inoonekwa kana pakubvunzwa munhu unoda here. Nokuti tine vanhu vanogona kuuya kuchechi, but wotoona kuti uyu kukomborerwa haja kupinda chechi anoda. Nokuti kana pakutaurwa zvinoita kuti vanhu varopasazwe, anoenda kutoireti. Zvoreva kuti kuchechi auya pabedside aripo, but yekudarisana balevo. Isuwo patakaenda kuchikoro tikanokundikana, zvaitooneka kuti tsanara zvekupasa iyi. Sei Jesu ari kubvunza kuti unoda here? Nokuti vanonda vane zvavanoita. Nokuti nguva kawakauya pano, hama dzako ndodzaida kuti upone. Saka unoona tine vanhu vakaendeswa kuchikoro, kwete nokuti vaida kuenda kuchikoro. Amerika akatienda kuchikoro. Ini pandaenda kuchechi ndiri mupanaso, ndakandisingaende nokuti ndoda Mwari ndoida kunamata. Waiva mutemo wepamba pedu. Gara wangu aiti ukasaenda kuchechi ndaudye. Saka ndakaipitirira sana. Yaizova guarantee kwauri kuti ndikangoenda kuchechi Sunday. Gara akasvika paakachinja chiyero, yanga isiri nhau yekuti waenda kuchechi, aizobvunza kuti kwaparidzwa kunzi kudini. Wai, nokuti neimwe nguva taenda kuchechi, mudhara andiona kuti ndirimo, ndaigona kuzonzvenga futi. Ndodzoka yaakupera. Saka vaisvika pavanobvunza kuti kwaparidzwa nyaya yei. Zvese zvinotaridza kuti ndanga ndisiri kuda, asi panzvimbo ndaiwanikwa. There is another level wauya semunhu anonamata Mwari. Zvirege kungova church members. Ndakaichika pamazau kuti unonamata Mwari mupenzi. Ngairegere kuva nyaya yekuti kubedside tiriko, makore atifamba pasina iripo.
kuti nzvimbo yari yapora vanhu vakawanda. But iye zvake hazvisi kuita. Church means way. Being at the right place, but usiri kuita the right thing. Hauna change. That's why panemwe nzvimbo. Ngati pane dhere ndataura mashoko andakaona kuti abhuwa vana vangu. Wai, takasara nemukomana takanenda kuchikoro so. Tati pa Westgate ndokubva akazibhenzi rake. So akuda ndo ndaintroduce family yangu ndikati mukumona Robert. Ndayidzidza tese. Ndakarisa mumoteta kuda. Nemunhu wandayidzidza naye. Vana vobvunza kuti zvishuwa here. Kureva kuti kabvunzo ikakaka pane nyaya. Kana maybe wamenotsa akafanana. Pachikoro chakafanana. Kokulaifu kuzvakutamba isei. So zvakandipa kuanaliza mashoko angu. Handichataura kuti uitayidzidza naye. Ndoti aidzidza kwataitamba. Kana tichibva matestimony evamwe paEvery Sunday, ita mubvunzo wokuti ko zvaindii kosi zvangu zvichitinetsa kudaro. Ndakati shoko rikati Mwari unosimudza marombe kubva kuguruva. Ndinoti hakuna rombe rinorema. Mubvunzo waJesu, mubvunzo wandikuda kusiya kuchechi nhasi. Unoda here nokuti kana uchida zvasiyana nekungoatenda service. Kana uchida kupora zvasiyana nekuti ungori paBethsaida. ZvapaJesu kubvunza kuti unoda here, zvanzi akawanikwa akarara. It's a place of competition. Vanodhimanda kuva active. Kana vanhu vobva vaimurarira. Zvekuti aita kukwenywa nevamwe kuti mtumwa angauya. Ai muhope zvake. So munhu uyu haana kuroyiwa hapana dhimona. Kurara. Kune vanhu vane matambudziko. Kwete nekuti pane mweya yechina. Saka uchiona ukanamatirwa udoni. Asi life yako yakadoni. Kune ma-areas awakavata anodidza kuti uve active. Yekuropafadzwa is more than attending church. Yakukomborerwa inodarika kuti ndopinda pakati. That's why mushoko rako kuti parable yaGood Samaritan. Munoziva kuti Good Samaritan musi wacho akarobva church. Vakatadza kuita good musi wacho vanga vaenda kuchurch. Zvakanakwa kunzi good haisi church attendance. It's good to attend church, but it's good to act upon the way. Mupriest neMlevite vakaona munhu akapondwa akasiyana naye vakanobata service. Asi havana kuoffer service. So kubata service nekuoffer service are two different things. Unoda here nokuti vanoda pane zvavanoratidza. Vanoda vane action yavanoita. Munhu ane chinhu chaanoda anoonekwa nemaitiro ake towards that thing. Harwadziwe kudoneta simba rake, harwadziwe kuparticipate. Ukaona chida kumanikidzirwa kuitira zvinhu Mwari, une saini yekuti mauri hamuna kuda. Unofarira chechi. Blessing iripo papuwa, but haingouya nokuti makore akawandisa uchirwara. This man angane 38 years. Mutumwa aita akauya anga asikabvunze kuti vanyanye kugarisa nemaproblems ndaanayo. Zvinoita sekungoti Mwari vaisorovha matambudziko evanhu vane makore mashoma kudarika ane mazhinji.
Yeti paingo wane principle inoshandwa nayo. So ndinofara kuti mutumwa nyangwa aiburukira mumvura. Murume wezvikampotsa. Jesu paakauya haana kushanda nesystem yemazuva ese. Why? Because yemazuva ese yaita kuti munhu anzi failure for 38 years. Saka Jesu ari kuti ndauya kwauri wacho wakakundikana. Yandakuda kuita newe haisi yekubvongodza mvura. Yandakuita newe ndeyekutsvaga your willing power. Unoda here. So any condition yaakapiwa paakada akanzi carry your mate. That's why paakatakura mate akubuda. The day was the Sabbath day. So kune vakataiwa zvaurikuita zviitwe. Why are you carrying your mate? Vana vanakukomplaina kuti sei waporeswa. Vakacomplaina kuti sei watakura mate. And I need to explain. Yes. Nokuti kuporeswa ndokwaidiwa nevakura. Kutakura mate ndokwakadiwa naJesu avaporesa. So varikupikisa vari kuti chatinoda isusu ndeye vanhu vanoenda kuchechi voita zvavari kuda kuitirwa naMwari. Vati vasingafanirwe kuita zvinotaura Mwari. Nokuti Jesu ndiye ati carry your mate. Murume uyu chaari kuda haisi carry your mate. Ari kuda healing. Carry your mate instruction yahealer. So vanopikisa. Varikupikisa instruction yahealer. Vanakuti irikomweya. Inoti huya namata Mwari achamukomborera but usaite zvinotaura. Iwewe taura kuti Mwari akuitira. Yes. Vana vanakupikisa kuti sei wapora. Vakati ari kupora haisi problem. But watakurire mate. Why? Because yekutakura mate yataurwa naJesu. Ino ndiwo murume ndiye kupora. Yekutakura mate ndiyo iridiwa naJesu. Saka vari kuti watakurire mate. Vari kuti iwewe kana Mwari akuitira usaitewo zvaringa ada kuti umuitire. Pora uende chete. Saka tona tine vazhinji vekuti kana ndikaparidzwa sei target yaakamirira yekuti ndibate musoro kuti namatire zvinhu zvangu zviite. Kunzwa nzara neshungu yekuti ndaakuda kuita zvaparidzwa. Anoda kuti kana vapedza kuparidza it's good to be prayed for. But unoziva here kuti complete answer yaMwari ine kuparticipate kwemunhu. That's why Jesu aiti wese waaporesa kutenda kwako. Hapana pandanzwa Jesu achiti wazvaona ndakabva kudenga ndine power kwautikora. Ari mwana waMwari aipa credit kumunhu waabatsira kuti nyangwe ndine simba chaita kuti simba ichinatsoshanda pane percentage of faith. Rangu robva rati kutenda kusina mabasa. Ukaenda kuna chiremba akakurapa ane zvaanokuudza. Usadye chakati, usaite zvakati, zvaunorambidzwa zvese zviya haisi medication. My instructions anokonzera medication kushanda zvakanaka. Kana uine TB wapiwa madrugs eTB akakuti usasuta fodya samodoro zvataurwa izvozvo hausi mushonga. But ukazviignowa zvinokonzera mushonga chaiwo kushayiwa simba. Ini kunoziva kuti kune vanhu vakapiwa ma-right drugs vakafa. Kwaita kuti mushonga wanga usiriwo. But akaignore my instructions anokonzera kunyatsoshanda kwawo. Ukanotenga suit kushop yakatonyorwa mukati kuti dry clean only. Havakuteerere kuona kuti uri kuwacha. Ukati hako kunu ndakatenga ndega ndoiwacha. Hachina kuitaudza vanhu kuti dzinowacha. Instruction iyoyo yekuti dry clean only inongoreva kuti ndichengetedze zvakanaka nyangwe watenga tedzera izvizvi.
So to have a level a church you need a blessing. It's got the instructions from the blessing. Yes. Jesu amuza mwana wa Jairus. Anopa instruction yekuti mubikire icho kudya. Which means mukasabika anofa food. Kwanze nemwe china nenzara. So every blessing, every miracle, need instruction. Yakuti ukaignore. Unofuta kuti kuna matamara singazo. Yeah. Do you want to get well? Unoda ine nokuti vanoda aisiye kuti uri pano. Aiwa nyekuti wauya muchechi itori first stage. There is another stage inotaridza kuti uri kuda kunamata Mwari ende unorevesa nokuti zvaunoda kuti Mwari vakuitire unoziva zvaunofanira kunge uchiita. Yes. Vanoda havaonekwe nechechi attendance. Unoziva kuti nemadhimoni muchechi anouya. Saka unoona panonamatira madhimoni chita ndiende tanesirariro. Gara pachitoibwa pachiparidzwa madhimoni aripo. Vanoatenda chechi. Amen. Do you want to get well? Blessing yaunoda izwa unoshamisa Mwari zviratidze. Vane vachakukuendawo unoshamisa haunzwe. Papira kufaridzwa ita zvakatipa, ita zvakatavite. Unozviratidza, unozviratidza. Iyo nenguva yasanga uchimudaro wega usoona kuti pane pari wrong somewhere. Can I tell you this way? To attend the church, it's not enough. Ali unozati Judas aifamba na Jesu. Jesu wizitara kanunzi life. I'm the truth, the way, and the life. But Judas lost his life. Achifamba na life. Why Judas akaona Jesu? Aiona akamukana nekuita kireshi. That's why kubhadharwa mari kunzi vanhu vatengeswe Jesu. Havana kuita nyere kuita pana Jesu. Havana kuita nyere kuita pana Jesu. Zvaitooneka kuti tsana vakainga mari pamukuwa. Research yakaitwa. So wese akauya kuzonamata Mwari. First stage, second stage. Kuita zvinotaura Mwari. Zvinokonzera kuti usangane nezvakavimbiswa naMwari. Yes. Unoziva kuti vanhu vanogona kufa nenzara vari mupromised land. Yeah. Because promised land haisi promised fruit. Land if kubenefita zveivhu ndokunge wagona kuita till the land and plant the seed. That is one way you can show. Because one has complained that independence, but I took one of the watch. Like a English, independence as real prosperity. Yes. You don't know how to do why you guys are so what beds are with my dangerous and powerful prayers? You will suffer not a witch live or ever yes, I guarantee success. How would you know what you you must know what to do. Do not waste success. No. Very good. Achidara singade. Kana shongoli jiti Mwari unogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Haisi guarantee yekuti kana yagadzikwa zvaita. You must eat on that table. Ziva zvekuita kana wakagara patafura paitwe nyaya. So akagadzika vadzivisi varipo. Zvoda kuti varipo kuti vakudzivise kudya kwacho. Church needs way. We have church is not enough. You put my correction in that one this. So don't need to go to say na machapacho hii. Wanacho akakumakiri. Unobisi wa kujaiwa ishokorele shikoti those who wait upon the Lord. The devil anakuacha akanupa scripture.
Jesu paakaitwa naSatani, the devil wakatokota Psalms 91 verse 11. Akati zvakatonyorwa zvichinza, hatendere tsoka yako kurovera padombo, shetuka. Satani akanyatsokukuwadza anokupa mavhesi. Wakaipa akadamurwa newe, anokushingisa pausina vanhu vokushinga. Ndamboenda kunogerwa nemwe muchinda so. Chigero chake chairwadza. Saka ndakanochengesa musoro ndikati chatirwadza ndokubva ndichishinga. Ndikataiwa ndauya kuzogerwa kuti uzoshinga. Aiwa, improve chigero chako ichi. Aiwa. Handina kuzoshinga. Usandipe mukadzi uri murume. Ndozvinotaridza kuti uri murume uchikuwadzwa musoro ichi. Uri murume mamichinga murume. Aiwa. Rotsa chigero. Usandishingise pasina vanhu vokushinga. Rotsa chigero ichi. Wakaipa kada kunyatsokuataka ane mavhesi anokurongedzera. Vanomirira Jehovha. Iwe wakamiswa nemweya chii. Unoda here? You want to get well. Anoda anooneka nezvaanoita. Haangooneka nokuti auya. Yekuti muri pabeside taiona. But yekudai inozoonekwa kuti zvamakauya muri kuitei. Zvawakauya kuchechi uri kuitei. Kwete muri kutaurei. Matthew 6 verses. Kuti secret answer for prayer. Haisi for prayer. Why? Because Matthew 6 verse 16 kana mapinda pakawanda anogara doma kunyengetera. Mwari anoona kwete anonzwa. Nati Mwari akashifta palevel yekunzwa akupota achiona chikutaura. And I always give people example intangible. Ukapimba musikana wanoda kuroora anogona kutoramba. But wadzoka after 2 years unosvika akaroora. Zvokuti chekuti ndozvinotaura wana. Achakuudza kuti ndasinarambe zvawaitaura ndairamba chaitaura ichi. Urati uchitaura iye achiona. Atoona kuti akatonyura pakunyekwa. Mashobari kuobatisana wakuboa. The God who sees what you do will reward you, which is the reward in connection to action, not to tears. Yes. Kana wapedza kuchema ziva zvopita. Tears are not enough. Muri pabeside dai vanhu vaishanda netsitsi vaiti mugara achone ngokusha yawo inotozosara. Aiwa havana tsitsi havadawo. 38 years anga ane marecords ekufana nendakaenda gore rakati fana. Usakuti nevanhu vanoziva but life yawo isingachinji. Yes. Ane record but akamukipa in that place. Inyaya yekuti vanhu vakamusiya vakagona futi. Why? Because nevakazomutora vaidzoka akadaro. Vakamusiya kusvika zvaita. So there are times kuti wakakanganurwa nevanhu vakakusiya nokuti Mwari vada kusangana newe. Ukapota uchitakurwa nevanhu unopotana naye. Elijah ari pagoma paMount Carmel ana manga kuti mvura yakuya akaudza mambo kuti tora machero tsangu uende mvura ikuya ari supposed to beg kuti une transport vakuri mpinde muchero kuti tiende but akati nona iwe ukasika kuenda sei asi kukumbira ari kutanda ada kuti ndikuratidze kuti Mwari andiratidza mvura iyi nyasha dzekuti akene overtake chariots by grace. Because there are times yekuti unowana kukumbira saka Mwari vati kunyima zvimwe zvinhu nokuti pane simba ravanoda kukupa but unonyanyotsvaka mabhiza evanhu. Elijah akati mambo endai. Mambo ananyongoti saka unosara uchiita sei? Iye akati ndina Mwari asinganyadzisi. Kana vanhu vaenda nezvinhu zvavo Mwari ane zvake zvaanondipa. Unoda here. Vanoda vanooneka. Vane zvavanoita more than attendance. Vanoda kupasa pachikoro vanooneka kwete nekuenda kuchikoro. Nezvavanoita muklasi macho vakuchikoro. Dai kunzi ukasarova unopiwa mamax dai tine ma8 but hatina kurova but tairova kuteerera tiriko. So you are sleeping on a mat. You are sleeping on a mat in a place. You know that you got active.
negative kuti mtumwa akauya he was sleeping. So instruction ya Jesu yekuti carry your meds inotaridza kuti Jesu ari kuenda akuita hanya neimwe generation nokuti iwo zvakakupa 38 years ukasiya pana charada ipapo. So ndakuda kuti ubvise chinhu ichi nokuti chinhu ichi problem haisi comfort, but iye paairara aibva comfort, but Jesu paakaona problem. A lot of people very comfortable with problem. Because for you it's comfort, but to him that's a problem. Yet that's a problem. Now you will do in your from Sangana Naso. What Kamulan? But you never know that's a beer. So you might have shut out in another. Say as a Sibira. Met Kumunagara in comfort, but you not just that's a sign you are not ready for your breakthrough. Unoshika paunonzwa kuti zviri right. Yet kune mamwe maproblems ari engineered by God. Munoziva kuti izvire kuti pain ukaritarisa mubhaibheri kuti rakatanga papi. Mukadzi paaitukwa Mwari vakati I will increase pain in childbearing. When they increase and they introduce, it means pain was already there, not from the devil, but it was designed by God. Saka munhu paaripiwa punishment ari kuti ndichawedzera marwadzo pakupona, kwete kuti ndavisa marwadzo ndichawedzera kuti agare aripo. So there is a level of pain designed by God for you to achieve something. Saka mukasarara pameti, mukarara paconcrete atibati. Chinokupa kugara uri alert, pane paunofanirwa kuti ukarara. Jona chakapa kuramba achiita prayer. Munhu mumefisha musimuchubhedha, musibhedha. Mune minhu waita akabayiwa kuti Ishe zviratidzei. Paanga asiri comfortable. Bible knows he prayed for 3 days and 3 nights. Why? Because he was in a place that was total darkness. Met inopa comfort, but to Jesus that's a problem. Somebody go under pressure. Because I couldn't achieve as a movie. So I got a watch from a Morakawanda. I achieved about 6 months of food. You know, you matter of June, I didn't know. Don't bag us what is sent, you know, you are. But my man's in your food. But if I told you, woman of the Association, or whatever I'm going to I'm not so I'm not going to move that way. So you don't think that the body may comfort is dangerous. You teaching no Satan. Gamba nobody will be there papa. Ugato shaiwa concrete. Ugarara pa net. We not know that for 40 years. Very comfortable. But just like you want Antonio to be a problem, you just want to answer the road. Problem yangu ili papi wakawana pekura pakanaka. Kune muruma inovikwa vanhu vanobva vaona honemo abvishoya ndobva vamukanda mukuvara Elisha. Munhu kana achivigwa akandwa anoitwa proper burial. Murume kuti awane miracle yake he was thrown, he was not buried. Kureva kuti paari supposed kunyatsovigwa pachigadzipa maruva pakanzi hondo yauya chimoita ichekukanda. Paakakandwa akakandwa muanother list of life. Kureva kuti paakakandwa haana kuvigwa zvakanaka, vanhu zvakaita kuti amuke. Chakatsika munyika make kune hondo yakaonekwa, kune hondo dzinomutsa vanhu. Ndakati ndiyega murume wekuti akapiwa maiki kuti apupure muchechi anoti ndinotenda Mwari nekuda kwehondo. Omwe achiti hondo inouraya, iye achiti hondo yakandimutsa. Tine vakarara pameti pekuti meti iyoyo ndo itori problem yake, yet iye haazvizive because ine comfort. Kune zvinhu zvakanaka zvisina kunaka. You need a revelation. Akakutengera iPhone anoswira chigocha newe makore ari kufamba hakurore kwateta muende munoenda kuDubai. Imeka ite. Carry your net apa vakabviwa. Practice. I love this joke, but it's a good statement. You're not bad. Wakati kuna anofika huku, anacheketa huku. Huku tunafunza watu mwenye right. Because I don't take that stuff to town.
Kutaura pamota yake. Ofita huko. Sasa kuti timususpect kuti ane program papera. Zvinonesa. Zvokuka tududza kuti ari kufidha iyo ada kuzokudyrai. Tinoti iwe uri wenu. Tatisaone chikafu chiti chekutaura izvi. Achibageka ichi chikumashi. Ukamuudza mwanasikana kuti munhu ari kukugochesa ada kuzokugocha anoramba anoti aiwa ndaimukira ini vanhu vari kupurogiramu kwauri pabhurai uchipindura nyama muchiita nyaya so vari kupindura nyama uchinakidzwa muspiriti musakana ari kupindura life yako life iri kupindurudzwa ichigotwa hakuna uri kuendwa unatodyiwa but iwo nokuti uri pameti meti ine comfort meti yakanaka but kwete paplace of competition zviri nani kurara pamatombo anorwadza orara wakashinura nokuti mutumwa akauya anooneka pane kuti dzinonyatsobata makore achifamba. Kune zvinorwadza zvakanaka nezvisingarwadzi zvakazouraya upenyu hwako. Bible reminds the devil pretends to be like an angel of light. Imagine achiuya kuna Jesu uchishandira kumabhichi vechingwa. To me, dai pasina kunerwa kuti temptation. Ndaitiki waiting season. Bosi kana muna ane nzara apedza fasting, ouya munhu anoparidza eating nomutumwa wavo. Unoita munhu atumwa munyumba. Munhu anoparidza kuti shandira mabhichi vechingwa udye, iwe uine nzara ungochitsanya. Unozonotsara wanofarira kudya kwangu. But chakaita kuti Bible riti waitova muyeso inhau yekuti Jesu wakanzwa from another level. Which level? Nokuti Jesu wacho ndiye dofo, Jesu wacho ndiye chingwa. So paari kuti shakura mabhechi vechingwa zviri kuti iwewe zvichinje uzvidye upere weka. Handidi kukufaita but ndoda kufaita nebreakthrough but iyi breakdown. Handi zvese zvakanaka zvakakunakira. Vana veIsraeri vakakurosa paRed Sea. Vaijipinda vaitera kumashure vakatombopindamo. Bosi chakaita kuti vafushirwe nemvura vakatomboenjoya miracle yekuti vakapinda pakavhurika. Problem ndekusati kuti vanovharwa nguva iyi. Kune zvinhu zvakavhurika zviri dangerous. Imwe mikana sotiza kana usiri kufamba naMwari imwe mikana tiza. The devil anofama opportunities and a disaster. Do you want to get well? Because vanoda kuita well asiri vari mucomfort yawakaita kunyatsozorora muproblem yako. Ende kana umarara pari comfortable hope dzinobata. Aitomutswa sodzi mukuru mutumwa ambouya va saka ungati pasera pavaenda okudzokera mujuvheti rake unyatsora 38 years problem met. So Jesu paanouya nehealing anoti healing yangu ine instruction. Kana akada kuudza Lazaro muguva ane instruction iyoyo haisi nyaya yemiracle yekuti miracle ive perfect. Paanoti bvisai dombo ari kungoti yekumuudza noigona but kana dombo riripo anorovera akafafuta. Saka uchiona Mwari vane zvavanoda kukuitira but character yako itori dombo wakauma musoro zvekuti munana unorovera paunhu hwako. Blessing yako dai yakasvika kare but maitiro ako ari kurwa neblessing yacho. Do you want to get to Unoda? Vanoda havaoneke nekuti havanobve kuchechi. Haisi stage number 1 haina nyaya. Ina anobvira ndarobva kuchikoro pandakafoira. Waibva chinoudza munhu kuchechi zvinhu zvakasiyana siyana. Mumwe anoenda yekuti ndekweshona. Shona speaking assembly. Zvinomuka muchechi. Atoudzawo vamwe kuti kune shona. Kwenda kuti kuna Mwari kune shona. Shona iyaudza vatendekana. Saka uchiona Jesu unoparidza kana mukataura kuti akaita shona speaking.
ende zvakangonaka kuti uri nyika iri kure so kuona vanhu vekuchechi vanozomira newe. Hapana Mwari baba, pane vanhu vanomira newe. Inotoimba futi iyoyo yekuti uri kure so unoda vanhu vanozomira newe, kwete kuti unoda Mwari, vanhu vacho iko. Ko vakazorega kumira newe unoisiya. Chechi ndinzwe chakakupusha kuti uuye kuda Mwari. Zvino Mwari wacho zvaanotaura ukasazvida, nokuti nzwa murume banzi can you make go. Chaada ihiri. Can you make ndo zvadiwa naJesu. So vaanobuda akatakura meti, vanhu havapikisi kuporeswa. Vanoti watakurirei. Ndati zvinomwera kuti idhimoni rinoti zvaunoda Mwari haakuitire zvaanoda usaiti. Tikakuona waita zvinoda Mwari tokupikisa. Iwe enda unoudza Mwari akuitire zvaunoda. But zvinoparidzwa kuchechi ukaita torwa newe. But chechiyo ngaikukomboreni. Meti akatakura is a reminder yekuti pese paanofamba akafarisa akakanga maunamata Mwari akatarisa meti anozwa kuti tsvene muripo makatendeka. Pane pamba kuti Mwari atase kuti apedze problem dzese kuti amusiye kareminder. Nokuti pane paunofarisa watozoona kuti hauna kufunda uzoti inyasha idzi. Pane paunoda kudada so unozoona kuti imanager inopindwa nebeauty manje. What simbi kusema kwamba nyaya yako unaona inyasha. Unakombolewa katika meti kama utakuwa mshana. Why boss kama ungatira una boss kuwa kwa Kristo. Boss wewe kama kwa Kristo na Mwari. Hicho tunataka marwati kwa hiyo. Alafu tunataka shida baba leo kuna bali. Must be reminder. Baba watu wakakuda leo pale kwa yeye kukura kwa miromo yao. There is power in testimony. Ukasoma ni kwa kabisa. Ashunetse kuitira walishi no shaka itachitira iwe. Ni kwa kabisa kule. When I started ministering in 2007 on streets, my friends are all over the area. We shall not makisa. Nakatanga nini? Ndio ndio kwa donation ndio pay ndio kwa kwa people want to go. I decided but I don't want to tell my life. But in the case of the Damia Pano, last year when I didn't go something or TV, I'm not afraid to go. But you are not going to get a dream about you go in the minister. So, who can swap a couple of things? You know what I see. But when I didn't go sure, I'm not going to say, oh, I'm not feeling. So when you want to have to carry your mates, develop now. Murumo anokanda netibus. Murumo kureche. Nani wao kureche. Anatashwa chechi ndio baba kaka baachwa. Atakule. Akatema mtaura mashuwa ndio mkono mtaura so. Kuti aniporesa manje. Ndio wanapita ya pete ndio. Maraka kupa ibaba kupa mumaka kupa basi. Ndio wafa mtera pete tuwemu. Mwari pa first day maita zvinhu zvikapasiri day of Vanoda. Mwari ana
before calendar, before systems of men. Calendar is a man-made thing according to the systems how the earth rotates around the sun. So 7th day I see Saturday. It day Abazoro. Those are not type on Monday. Agatha day Agatha. So which means the rest of the Sabbath is a deeper revelation more than the calendar. That's why that was last Saturday, Sabbath. Kopandapora, Muni to Apore, but don't tell Marish, I'm is your right as Nabasa. No some things as Abitara. Can I get a touch to eat a very best something I'm going to do? It's why I love our knowledge. God speaks the right way to the right season. It's another level in you. There is a deeper level. It speaks a way to create a season. That's why I recognize you do not go down to Egypt, stay there. It was during the time of famine. Here, don't have famine now. We are by the but cannot teach one way or another. Famine. So very sad move for the systems in my days. I don't want to say there's no one. What I like to work, I see you on what of someone one. Because I need to situation that's it. Remember Daniel, I got palace mama. Why them right which addresses Vanoda, but by the prophetic understanding, I should about for 10 days without a vision. Why nobody can walk over Shuba? Shuba to look at the nature it's how we are. Can a chauya chakabila yama, Shuba to me yama. But that's what can go in yama. No such a yama shata. Unoda ile pora. Sina bantu bali bashimo. But basasho excellent Vanoda. Amen. But Vanoda. Amen. Uyaza nti muno mubali mubati balibo. Kune mwiyo kuti beto mino wanayo. But bauli batoneka kuti zvanoita azitaiti munandai bali. Why nokuti kubola mumba first stage. But the punish no it was not that something beto no ida. Unataka wana mati baba wana basi. Awele basa moya unuda bideli nana. Taka na mati wa sana. Ino kera. Was anoda basa. Anu sata ni basa. Anoda. Ani shahana ita zote anoda. Anoda kuno basatwa. Anoda yo baba kwa church member. Ani shahana ita. Ono bane denga wazuri anoda. Anoda kuti mwari wamusimudze mubhabhari ane zvaanoita ari ipapo zvinodena mwari kuti munhu anoda kusimudzwa unoda ngatinopinda church is not enough chikoro takaenda tikanofoira why because tanga tisingade basa zvataita zvaitooneka kuti hapana kunoendwa asi attendance tanga tisinganofi hamuna chinokuoti kuti makore agara muchechi akawanda but hapana zvinobatika zvinoratidza kuti pane zvakaitwa namwari muupenyu hwako waane mavhesi ekoti those upon the mount. Church needs me. I'm sure my time is done. But it makes in a comfort. Same makes a problem. But what is the way? What is what you shaka but as long as you about my kutamba wakanaka but I'm not kunakia pangoya mfano ngochizita. Sababu tena mabasa achizopesa this. Kuti wamoneka wake hard. Wamonita wake head. Ende wanopiwa mari shinji abasi kuwake hard. Walipofisi wanita wake head. Why na isi nafu? Watuti wakuru makatamba kaya mkambe kwese. Kana maa pano nafu na kulikitira because makatamba kaya. Alamu zorora doa ngari busy. Life is a problem. Mkambe kwese. Kuna
zvakafanira. Meti yakanaka. But when the Bethsaida, inokuonesa 38 years, hapana dhimona. Panorarika musha. Panoziya. Pakanaka. Kune maconditions nemaenvironments anoziya anozoti po. Kune nzvimbo dzakandifundisa manje. Anozoti slogan yekuti it's nice to be here. Ava vanobaita mbizo. Tajara slogan dzemuchechi. It's nice to be here. Kanaona maziso abuda imo. Chidara kuti uzozvakutonerera. Nice bro. Vakuru vane vashoma asi nice pese pese. Nice yozvona baba. Izvi chivharirwa natiri. Oti zvakanaka kuwamana. Akanaka kuvanhu vari pa-right environment. Zvimwe zvinhu zvakanaka panguva isina kufanira ramba. Zvinokupa makore akawanda usina kwacho. Jesu asinganeti. Hii yapo pachichallenge hombe chakamutonesa chikamurwadzisa imeti. Don't worry. Wawanda. You must be worried now where some. Kuna vanenge vari kuwira neyo kuti vachikumisa kuti vanofana kwacho. Ene hombe yahana asi penina ukaivenga zvakanaka. Eukana murume wacho aimuta more than 10 sons to you. Don't worry. Arikutokuprovoka anokonzera kuti uve neshuku kuti maimbe zvangu. But kuna arikutoti don't worry, I still love you. Kune love irritators. Warira kudiwa nevanhu vasingabude but vanonyepera kubuda. Ufunge munhu anonyepera kubuda anotobuda. Hauna kuzvinzwa. Munhu asingabuda anonyepera kubuda anotosvika paanobuda. Iye achiziva kuti handibude. Rani wanchi kana yakafa ikastopa panapota pasi 10 dzinombokwana. Wachi yakafa inogara nguva ikorechi. Pasi panokwana payakasvina ipapo. Ukatonibvunza kuti inguva iyi ndakona pasi 10 unoti thanks waubvana wachi yakafa. But ukamira for another 5 minutes ndopaunobata shoko. Iwe relationship iri right uchizoona so. But pamiti chetingodzirwa hapana kuverwa. Vamwe vari matestimony ezvinhu zvakakura iwe wakangorara murelationship isina nebasarisa. Ndamusashinge kwausingafanira kushinga. Zamuri kutoshinga ichigero shinga. Ndakuzogerwa ndakushinga. Iwe chingorotsa zvigero tipedze nyaya dzedu. Unoshinga kusvika kupi? Ndokumbera sungu yetinamata. Unamata wako newangu ndewekuti Mwari. Chese chiri comfortable. But iri step yekuti upenyu husaendeke. Zviri nani kurara pasi pane kurara pameti inotisa pendete risina kurefuromo. Zviri nani kulemwa nomubva kuenda pakandinakira tani kudiwa tichiramba ndiri panhu pasina kundinakira. Life yese life yese ineperetakira. You can start with a lower level. Only gardener. But you can move to another level. Ashrabi kwa gardener. Chakai kwa kushira mlefu hiyo inokeke. Saka mechi na ikakupata. Udunya nyudiwa chukutue dunia sono mfana ati. Amen. Ukanzoana nuzo ewa ni ika wefu moja karibu basi. Udunya nyudiwa chukutue mwamba anointi. Unodiwa chukutue dunia sono tipanu ndope kufila bana. Waromba utipanu ndope kufila. After 3 years uwatu bafu. Apa wana certificate kana wani. Malewa itabia wanu kana wende mforo. Ahuna. Nokuti waiji na same table na. Unodiwa chukutue
ndibatsire ndisagaukire zviri comfortable zvare pazviri threat to my life. Makore awanda ndiri chechi pasina chekuitika. Aiwa kana zvichirwadza ngazvirwadze kusvika ndaina improvement pane kuti ndinenge ndingori comfortable life without change.